but the Shepherd Anointing Church International. Ndokataka kuziviswa kereke inouya nemagumo enyika kunyika yeZimbabwe. Haleluya. Haleluya. Ndikaiti kuze haleluya. Ndikaiti tange ndichidaiso amen. Ndikaiti naye taura chiprofita panapa amen. Nokuti akandiwotsa. Haleluya. Azvinewo akuneni handisi muAmerikani kai. Haleluya. Asi kana andipa ndongozvitaura. Haleluya. Inini ndiri munhu akuti ndiri kuAmerika ndichikomenda politics dzekuda neAmerika. Munhu anonzi Trump handinomufarire. Haleluya. Handina. Kuti vakuru varipo Joe Biden vakapinda ndakati ndizvo ke. Haleluya. Asi mwana kuti Joe Biden kuti Trump ndiye ari kuzopindazve panguva inotevera. Ndisati ndozvavakataura Mwari vacho. Amen. Haleluya. Uchapinda 2024, 2025, 2030, ndakanzi Trump ndiye ari kuuya kuzopinda kuti yey. Haleluya. KuAmerika. Haleluya. Yaani muAmerika ndevotera Trump, ndevotera Joe Biden, ndevotera vamwe vokwete Trump. Haleluya. Asi kana adiwa na Mwari anenge achingodiwa ndiye adiwa tozviita sei. Ndichitaura kudai dai kuti Trump agara Joe Biden hakuna aindivenga. Haleluya. Kana vana Mwari havandivenge. Haleluya. Ndandikutaura zvisineiwo neni. Zvandinotodawo pakuti ndipikiswa nezvikudani muri. Haleluya. Saka makakomborwa imi vazhinji munoita zvinoitwa nemuridzi musoro kudenga. Kuuya kubharisha gane nechechi international ngakuvewo mado aKristu kwete kuva mado avo. Exercise discipline. Kuti amwe ndozvamakataura ndavakudawo kufamba maringe nepfungwa yenyu. Haleluya. Ndikaifambe chanda vanhu vazhinji vanoti seko hondo tikuitika pasi rose. Koseko tine hondo Asia. Seko tine hondo uko nekuko. Aiwa chikonzero chichi. Haleluya. Yava nguva yakwana zvino yekuponeswa kwedu tose. Haleluya. Mweya muchana akandinza akati hondo yekurussia neUkraine iri kupera gore rino. Haleluya. Akanofarira hondo ndakungofanira kufara muchombera kudai. Haleluya. Ndinotenda Mwari. Ndinozvitaura kuti Mwari akupurwe. Haleluya. Tinotenda kuti vakomana makamera vari panapa. Haleluya. Tinofanira kuzvitaura kuti Jehovha vapupurwe. Haleluya. Ini handinyari kana zvikanzi hazvina kuitika vanhu zvaitika. Kondina vakutaure. Una nhamo yomaninyari yareko kusvika zaitika. Haleluya. Ndaunoshumira nyama. Haleluya. Ndati honde kuUkraine kuRussia yakati inopera gore ra2024. Iyo rino. Haleluya. Kochikonzereseko hondo dzawanda panyika. Tati nguva yakwana. Haleluya. Yekuti nzira dzakapenda dzini zviswatuti. Pakapenda paswatudzwe. Pasina kunyang'ana panang'ane. Haleluya. Ndairo richitaurwa rifani kuva nanodzivisa. Haleluya. Iwe kuniteera nhasi usava chidziviso cheshoko iri. Pauri koko rikakupa chidziviso cheshoko iri. Ameni. Wese unoshuwa kudzivisa shoko iri wakafanira kubviswa panzira yashe. Haleluya. Ndochikonzera kuona hondo idzi. Haleluya. Hondo idzi dzamuri kuona mweya mutsvene naSatani. NdiJehovha naSatani vakurwisana. Pamativi ese andikachibva pane ari kumirira Jesu neari kumirira Satani.
Haleluya. Ndazvinongoda Jesu chete. Yasvikaitwa kutembe zvinongoda Jesu. Zvinongoda Jesu chete. Zvinongoda Jesu. Jesu chete. Jesu zvinongoda Jesu. Haleluya. Ndonguva yakasvika. Haleluya. Tatichikonzero sei hondo dziri kurwiwa. Inawe mwana kugadzira nyika yake kuti pave level. Haleluya. Kana iri Russia ivana kuramba iri Russia yakare. Haleluya. Kana iri Ukraine ivana iri Ukraine yakare. Haleluya. Panofanira kuita kakuvandudzwa kanoita kuti funga yaMwari yazadzikiswa. Haleluya. Kana vachinamata varikoko ngavati pfungwa yaMwari ngaizadzikiswe. Chejera ukanamata uchifevha Ukraine uchafevha pfungwa unopikisa Jehovha. Chejera ukanamata uchifevha Russia uchanamata uchifevha pfungwa inopikisa Jehovha. Chingoti ine handizive Jehovha kunze kwekuti kana mandizivisawo asi ndinoti pfungwa yenyu Mwari ndiyo ngaive inokunda. Haleluya. Ndikabana rundidzwa panapa ndakatudzika panapa. Hondo dzeupenyu hwako ichichi pfungwa yenyu Mwari ndiyo ngaive inokunda. Yes. Haleluya. Wanetwa pamwe nemurume pamwe nemukadzi iti pfungwa yenyu Mwari ndiyo ngaive inokunda. Haleluya. Vazhinji vane nhamo dambudziko rekuda kushandisa pfungwa dzavo padzisingadiwi. Paunotaka kushandisa yako iyani chimboita chione. Haleluya. Chimboita chini chione. Ini ndakati panotangera dzako ndopanotangera dzangu. Haleluya. Saka ini zvokuita musimba nevandi. Haleluya. Varume ndine nhumbu panapa ndiri muChina, ndiri kuChina ndiri kuRussia. Ndiri kutumwa nyika torambidza kunamata. Zimbabwe yako mbe watotenda kunamata. Topaidza inuwe. Haleluya. Zvino kuti aita nhumbu ari Russia. Aita nhumbu ari kuti nyika so. Zvinoite mutemo kuti topaidza Jesu zvinorwadza, it's a secret. Kune dzimwe nyika dzekuti topaidza Jesu zvinodzimba. Uzokhala mupaidza munhu loka kumba kwako. Haleluya. Zvino mwaita mimba nzvimbo dzakadaro. Ndozvanira kupi. Kuti getaway ibva pano. Haleluya. Vamwe vakumbura wasana Zimbabwe wati zvarilai pano. KuZimbabwe paita chazvarirwako. Haleluya. Vana baba nana mai chatakaunganira pano hachisiri chenyama ino, hachisiri chemwana unozvarwa nemutupo kwaanobva, asi ndechemwana komwana unozvarwa nemutupo waJesu Kristu. Haleluya. Zimbabwe woye varangarirwa. Amen. Haleluya. Amen. Nekuwanda kwakaita nyika dzakapfuma asi Zimbabwe yarangarirwa. Haleluya. Vakaramba vakashinga vamwe vakazvipira kuti haivaiwasana netonga. Haleluya. Zimbabwe yakaramba ichishingirira senyika. Amen. Pamitemo yayo yechinamato vakaramba vachizama kurerutsa. Haleluya. Mwari akati ndinozvarirwa hangu kuZimbabwe. Haleluya. Regai ndinozivisa hangu nzira yangu ndiri kuZimbabwe. Haleluya. Amen. Toremekedza muyengo vatungamiriri venyika dzedu. Haleluya. Vakaona zvakakodzera kuti zvimwe tingaita patungu mune magetsi. Haleluya. Iwe minisa vati kudini? Ekti yako ichava. Haleluya.
Haleluya. Kusiya space yokuti mwanakomana aratidzwe. Nzira yaJesu iratidzwe kuZimbabwe. Haleluya. Hakuna ungagona zvese asi zvimwe Zimbabwe inogona. Tikatadza hedu zvese izvi tikagona kuti Jesu aziviswe kuZimbabwe togona vese. Tagona. Haleluya. Haleluya. Azvina zvinobata mutemo negumi ozadza kuziva mutemo kurongedzwa. Haleluya.